Muri Zimbabwe ndauya nesituation iri kuitika right now. The current situation irimo muZimbabwe iko zvinezvi. Vanhu vari kutaura zvavanoda, vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Nezuro tikungoziva tese kuti kwanga kwauya president mutsva wekuBotswana avo vaDuma Boko. Vedwe takaonerera vaMnangagwa vachizooneswa chokwadi nevanhu. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so. vaMnangagwa vakabuda vakanyora kuti honor to host thousands of children and leaders from 7 SADC countries as we mark the 2024 Regional World Children Day in Victoria Falls, together with representatives from Malawi, Mozambique, Zambia, South Africa, Botswana and Namibia. We celebrate the hopes and dreams of our children. Together we are shaping a brighter future for the next generation. Ndo mashoko akabuda achitaurwa na vaMnangagwa pa social media yavo. Asi amadzadiwa zvinhu zvandakazonzwa ipapo zvakutaurwa nevana vemuZimbabwe ndakavanyarira. Zvandasangana kudai so munozviziva kuti like mutemo kugara wangokanda kuti unyatsonzwisisa zviri papapa, kuti munyatsondipasa manyemwe acho tigare takubatirai nyaya dziripo. Vanhu vakatanga kukomplaina zvakanyanya vachionesa vaMnangagwa vachiti iwe Jameson Timber, a former minister of state and other political prisoners are languishing in prison for gathering to commemorate the International Day of the African Child, an event similar to the one you attended today. Why are you so stone-hearted? Kushiba moyo kudaro. Ndo mashoko akatanga kubuda kune vanhu zvinzi same event yakada kungofanana yamuri kuita iyoyo. Pane mumwe ari kupfidza ari mukati wamakavharira mukati akaita event yangofana iyoyo yakanoda kuita seiyoyo achicelebrate African Child, but nanhasi achirimo mukati. Mashoko aibuda kune maZimbabweans vachitaura kuna vaMnangagwa vachivaonesa. Mumwe akati, after you desperately campaigned for Masisi, who was defeated dismantled by President Boko, you are now desperately trying to be close to the same men you didn't want to win the election. Mnangagwa, you are so desperate. Ndo zvimwe zvekutaurwa panapo kuti ayo tikuzvinzwa zvamutaura zvese zvokuti mazonosangana nana ningi vakazouya, but pamakore ese aya panguva yatodarika iyoyo pamwedzi mishoma iyoyi makaedza by all means kuti mushande naMasisi kuti awine, ndobva adyiwa. Asi izvozvo makuda kuzama futi kuda kuenda kuzvisa mudhuze nemukomana iyeye wamaida kuti asawine election. Zvimwe zvinhu kuoneswa kwavari kuitwa nemaZimbabweans panapa. Umwe akati is this what you regard as the dreams of Zim children in this day in age most Zim kids can't afford to buy an exercise book, a pen, neither do they afford a decent meal a day. Mashoko mamwe ari kubuda kune vamwe zvikanzi zvese zvamungutaura bo, but vana vemuZimbabwe vari kutadza kana kuwana kuzvitengera exercise book chero chinyoreso pen kokuzoti kuti munhu awane meal ingoro decent zviri kutoramba. Asi mimi muri kuti a dream. Zvakaoma maZimbabweans ka unoona kuti vanhu vanenge vachitaura zvavanoda. Umwe ari kuti there's a lot of isolation happening now, looking at the number of countries that did not come to support the Mozambique children are in war and the situation is treated as normal. Mamwe mashoko ari kubuda zvekare achitaurwa nemumwe munhu. Umwe akati what's sharpening a brighter future with that state of most schools in rural areas, the poor remuneration of teachers, suffering parents and guidance. One day celebrations cannot shape any future if there is zero commitment from government. Ndo zvimwe zvinhu zviri kutaurwa futi panapa. Pakaoneswa munhu amadzadiwa. Unoziva kuti maZimbabweans kana vatotanga kutaura newe vanenge vakutokuonesa mamwe malanguage ekuti kana wega unopa kutenda. Umwe akati, who are you representing? You are very selfish and corrupted. You don't love the people of Zimbabwe. You are fake. Just leave us in peace and go where you belong. Land of the dead. Mashoko mamwe ari kutaurwa nevanhu mushure mekunge vadumbirwawo nehasha. Unongoziva kuti vanhu bitterness inogara yakagara mumwoyo yevanhu. Umwe akati yet your regime is throwing your kids behind bars for divergent views. You are such a blood hypocrite. No shame their parents have gone 155 days in detention because you are manipulating the courts. Even Smith
pales in shadow to your cruelty. You are a thug, merciless. Akomanaka. What is Mozambique celebrating, where back home they are mercilessly dissecting bodies of children and shooting live bullets on poor civilians in need of accountability from leadership and institutions? Mashoko mamwe ari kutaurwa kunzi saka Mozambique muri kuti iri kupemberera chiiwo zvayo ipapo kuchiitika zvinhu zvese zvakada kunyika kwawo. Your Excellency Mr. President, I have just one word. Wish you of the Zimbabwe president, please request to Sadak chichichi, may you please resign. Bakaoma. Not on your tweet joke, a joke. So the war suits with caps thing, a scarf is a summer winner. Anyway, ndo mashoko aioneswa tingangoti kuiswa under fire, kupfura nemufenes uchioneswa. Aionongoti kuti ndatraya kuti ndikuda kumboonesa nevanhu vangu kuti guys onai tiri kudai so tiri kuzocelebrate chakadai chakadai chakadai. Vanhu ndobva vakupandukira vakovori kuti vako vacho vatanga kukuudza zvimwe zvinhu zvokuti iwewe wega unozoona kuti ko ndadii ipapa, because vanhu vane hasha mumwoyo. Chimonya chiri kushandiswa nevanhu vemuZimbabwe kwezvino chimonya chemubrain. Vanhu havasi kufara nezvinhu zvese zviri kuitika. But anyway, you tell me what you think in the comment section. Munondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya iyi according nezvimwe zviri kutaurwa nevanhu. Imi munogona kunge mune zvenyuwo zvamuri kufungawo. Ndiudzei, ndakamirira kunzwa kuti muri kuionawo sei nyaya iri panapa.